Yes, Pabomsho Television. Musha my latest Musha no pisa zvega zvega. Don't forget to subscribe to our channel or like our Facebook page Ranzi Bombshow Television. Guys, but in and nayo hanzi ndazomukwidza mota Hombe yaichemera mwanasikana levels ataura. So Musikana uyu akaimba chi song achiti levels emboti uyawo kumadhafu dhunda umboti filao. So song yacho ndo iyo da kuti muite se muinzwe ready out of 10. Levels, Timbo, yeah, cause my damn food, that's my black bone, yeah.